Atate muzita lenu Baba emwanakomana noromwe ya Mutsene. Isho wangu na mwari wangu tulakukutendai pa msangano une Jehova. Isho wangu mativaka Baba, mativaka Jehova, tinokumbira tichinorarama Baba. Mazvita mambo Jesu tulakukutendai au Jehova takushika pazuva rokupeta Baba. Isho wangu tungamirai mambo Jesu. Isho wangu nemunzendo dzatichafamba Baba, mutumwa werwendo watitungamire Baba. Midziyo yatinofambisa Jehova batai mambo Jesu. Isho wangu vamwe tinofamba nedzimotokari Baba dzinodhiraivhwa nevasingakuzivei, asi nokuda kwavatsanangurwa venyu Jehova, chengetai mambo Jesu. Takutendai Baba, tichengeterei bhodhi Baba nomutungamiri wayo Baba, tichengeterei vafundisi, tichengeterei madhikoni, tichengeterei vaimbi, tichengeterei vazvarwa, tichengeterei nevana vazvarwa Jehova, kunyangwe nevana vadiki vasingagoni kuzvinyengeterera Jehova. Au Jehova tinokutendai nomusangano uno Baba. Isho wangu na mwari wangu, imi munogara makadaro zuro nanhasi nokusingaperi Baba. Gore rakapera takava navo Jehova, asi rino manga makawedzera Baba. Isho wangu na mwari wangu toda kukutendai. Chimirai nezvidzidzo zvitapeta Baba. Isho wangu na mwari wangu tiitirei nyasha. Tiitirei nyasha Jehova. Tikokutendai neboka rino ripamasvingo Baba. Isho wangu tauya pano hatina kushaya chokudya Baba, hatina kushaya pokuvata Jehova. Isho wangu na mwari wangu chivaropafadzai. Nevadikani vose vakashanda kuti musangano uno ubudirire mberi Jehova, tinovaisa pamberi penyu Jehova. Vamwe vanga vachida asi vanga vasina zvikwanisiro Baba, ropafadzai vose Jehova. Zita renyu rigokudzwa nokusingaperi-peri. Amen. Haleluya. Tisati tapinda panguva yechidzidzo, tinokuzivisai vadikani vamwe mava kuzviziva kusangano redu romugweru. Mwari achivaitira nyasha vakazarura nzvimbo yokudlira. Amen. Vanjenge vyasigweru uchinovasiza vavula ingi yokudlela. Zvino zvose izvozvi zvakangonangana nokuti zvinowanikwa ipapo zvitakure basa raMwari. Kona nokujonge kuti okunyana kunapo kwazvitwara kuti zvikatiko. Ndekumwe kushanda kwakanaka chaizvo kunoitwa nebranch redu romugweru. Mukuye kusebenza umanisayo yekwezwa ibadha letu lasegweru. Naizvozvo shoko guru kwatiri herinoni. Mukujalo ke izwi letu elikulu nati vose vanenge vasvika mugweru bonga vavepike egweru ngavandodla kumba kwedu. mabaye kudla nekhaya. Tinotenda kuti pamwe hamungawani zvose zvamunoda, asi nokuda kwebasa raMwari indai munodla. Yakhola kuti mani konke lifunayo kodwa kunamusebenzi yasambesiye kudla nekhaya. Panguva ino zvose zvamuchawana kurestaurant yedu inonzi Amazing Grace. Amen. Ngatisitati komisa kufumana khona kurestaurant yetu igama layo kuthiwa Amazing Grace. Iwo mazita emarestaurant yedu iwawo chiro tikavhura kuBeit Bridge inonzi Amazing Grace. Mama restaurant yetu ndo singavhura eBeit Bridge igama layo Amazing Grace. Saka vadikani vedu vanogara mugweru namaguta akapoteredza, mukujala usangita vatale gweru nemizi yehanyileyo, kunyangwe nevanenge vachipfuura, ndovana vadhulayo je, tinokumbira kuti mumire panzvimbo iyoyo. yapera dimbe ngekuleyo ndawo. Tinotenda kuti vadikani vachaita zviratidzo zvokuti mukurumidze kupavona. Siyakhola abazali bazafaka iziboniso zokuthi siphangise ukubona. Inzvimbo iri pedyo nomugwagwa kwazvo. Indawo eseduze kakhulu nomgwaqo. Saka tinokokwa handei tindosigira basa revhangeri mugweru. Mukujala asabhensi sekela umsebenzi wevhangeli egweru. Kana vanenge varasika tinongobata vadikani kana mufundisi votirayira kuti nzvimbo iri papi. Avavhenakekile siyabamba abazalwane egweru vasibonise kuti indawo ingaphi. Tinokudza Mwari chaizvo nazvo. Ngako Ngatiswederei panzvimbo iyoyo masodele kuleyo ndawo tichitodzidzavo tichibvunza kuti
tangabuseiko kuti tindoitavo kwedu. Sifunda njalo sibuza ukuthi ngale njani siye kweza endaweni yethu. Tinotenda Ishe vatitire nyasha. Siyabonga uThixo asenzele kahle. Yezvino ngatibate mabhaibheri edu nepokunyorera tipinde muchidzidzo tinotenda. Sibambe mabhaibheri ethu nokulobela singene esifundweni sethu. Vataiva kuZambia ini nevendaifamba navo takatsaukira paAmazing Grace tikadya chisusuro ipapo. Zambia nalabahamba nabo saphambukela Amazing Grace sathoke ukutya khonapho. Vanobika ipapo Abaphekayo khonapho havangoiti chibika-bike, abakho ukupheka nje, vakatotanga vaenda kuchikoro, baqala baya kufundela, vane mapepa okubika. incwadi zokupheka. Saka musahla zvenyu itai kundoda. Alungisabe hambane kudla. Nzvimbo ndoichidiki hayo, Yebo indawo eminyane kana tichishanda mara chiropafadza ichakura. uNkulunkulu esisiza izakhula. Mwari une zvakawanda zvaarongedza mumwoyo yevadikani kubva musangano unochitanga. Kune uThixo akufakile enhliziyweni zabazalwane kumhlanga uqalileyo. Uye zvakare une tariro Njalo ubhekele kuti zvose zvatakadzidza Mwari atibatsire tinozvirarama. ukuthi konke esikufundileyo uThixo esisiza sikuphile. Kuitirawo vamwe vasina kubudirira kuya kumusangano Ukuthi nabaye bangaphumelanga ukuze emhlanganweni vachanzwa muuchapupu hwedu, baza kuze kufakazini bethu vagontarisawo mararamiro edu, babheke nokuphila kwethu vaone shanduko, babone inguquko naivo vashuwewo kuva pamusangano. nabo bafise ukuba semhlanganweni efana nale. Amen. Handei parugwaro rwakazarurwa musangano. Yenike umbhalo ovule umhlangano. Luka 1 Luke chapter 1 verse 5 na 6. verse 5 no 6. Verse 5. Namazuva aHerodhe mambo weJudhea, mumwe muprista waivapo wainzi Zakariya wegovero raAbhiya. Mukadzi wake waiva wavanasikana vaAroni, zita rake rainzi Erizabhete. 6. Vakanga vakarurama vose vari vaviri pamberi paMwari, vachifamba nemirayiro nezvakarurama zvose zvaShe, vasina chavangapomerwa. 7. Kwakukhona emhleni kaHerodi inkosi yaseJudiya umprisi othile, igama lakhe linguZakhariya wesigaba sika-Abhiya. Umkakhe wayengowasezintombini zika-Aaron, igama lakhe lingu-Elizabeth. Babelungile bobabili ebusweni bukaThixo, behamba ngemiyalo nemithetho yonke yenkosi bengenacala. Amen. Amen. Kana tawana kuberekwa kutsva vadikani, Uma sifumene ukuzalwa kwabazalwane, kana tawana utsvene, uma sifumene ubungcwele, tikawana simba romweya sifumane mutsvene, amandla kaMoya Oyingcwele, nanguva tikatopiwa mabasa pashumiro, mhlawumbe siphele imisebenzi enkonzweni, handipo paperera kushingaira pedu. ayisikho lapho kuphela khona ukukhuthala kwethu. Ngatishingairirei kusvika Asikhuthaleni, pakasvikwa nemhuri iyi, sikhuthale sifike lapho kwafikele ile imuli, kuti vose baba namai ukuthi bonke ubaba nomama vakasvika pakutendesa Mwari bafika ekukholiseni kuti ukuthi vakarurama. bangabantu abalungileyo. Kwete izvozvo zvoga, Cha lokho kuphela vasina chavanopomerwa. bengenacala.
tingava takarurama. Amen. Singabe silungile yebo. Asi ngatipfurirei zvemberi. Kodwa sidlulele phambili. Titsvake kuva pachikamu chinotevera. Esigabeni esilandelayo. Kurarama tisine mhosva. Sokuphila singenacala. Kutanga. Uqala. Ndive usine mhosva kumudzimai wangu. Ngibe ngenacala kunkosikazi. Ndive usine mhosva kumurume wangu. Ngibe ngenacala unkosi wami. Tozoindawo kune vamwe vose. Sidlula phambili siya kwabanye abantu. Mwari atibatsire ipapo. Uthixo asisize khonapho. Nokuti kuva mukadzi nomurume Ngoba ukuba umfazi nendoda iprivilege yatakapiwa naMwari. ithuba esaliphiwa nguThixo. Achiziva upenyu hwapano panyika. Esazi ukuphila kwalapha emhlabeni. Kudenga hakuna vakadzi navarume. Ezulwini awukho mfazi akho ndoda. Mandinzwa nipapa nditi. Ezulwini khonapho. Zvakanaka kuva nomukadzi, Kuhle zvakanaka kuva nomurume. kuba nendoda. Kuruseiwe pano pavhangeri waunoziva kuti ndowangu ndoga. Kakhulu abevangeli yakubathi ngwakho wedwa. Kunyika vanosheya Ezweni ngale bayasheya. nezuro vari padanho rasabhuku. Izolo ade bibekwe kudala kusabhuku. Vachitotongwa kuti vanhingi vakatora mukadzi wavaningi. Betonisisa ukuthi ubani wathatha inkosikazi kabani. Bvisai ng'ombe yegupa tsvina kana vakambogara pamatare amadzimai. Bhatarani inkomo. Pane ng'ombe inonzi yegupa tsvina. Vatoibvisa. Leyo nkomo ikutshwe. Asi mangwana vagere pandare vachisvitsana chikari chedoro. Kodwa kusasa uzawabona behlezi etshoneni beqhubelana isikali sotshwala. Votaura zvamunoziva. Ngikhuluma into eniyaziyo. Toti vanotikurira nokururama here. Singathi bazedlula yini ngokulunga. Mukawesta nguva vadikani yokugara makatsamirana mumba. Ithuba lokuhlala izondele endlini. Mazuva anotika sohambonyambo. Amalanga ayahamba akemi ukuhamba amalanga. Zvakambozvinombikana kachida kuona kuti nguva inofamba. Wathi umzana nxa ufuna isikhathi siyahamba. Tarisa katanda kadiki kewachi. Khangela nje okuyisigojana okuncane kwewachi. Akazorori. Akuphumuli. Ti. Kuyabe lokhu ukuhamba kuba umsindo kanjalo nje. Iwoko chakatsama. Wena okuzondile. Bona kuyahamba. Iwambura mabonde. Wena uyale urutosara. Uyasala. Ndiwona kuti watinozowa panapa wakuti pana woinda manje. Mwezi zakuzwa lapha nxa isikhathi sakho sokuhamba sesifikile. Bate mudzimai wangu ndimbotirazika pamakumbo. Kumba benkosikazi lekumfake ezinyaweni zakho. Kungadini mwana wavanhu unokurazika pamakumbo bacho. Uzakuthi umntwana waba uzakufaka ezinyaweni zakhe. Ndava kuinda mudzimai wangu. Asehamba nkosikazi wami. Usale pano pamusha. Usale lapha ekhaya. Chengete vana. Ugcina abantwana. Makanonoka bako. Zvakuva. Uchero wakuva. Anzi musaziya masunga vamwe. Ungazi wachiya ukupha omunye. Nyamba ndiwo wakatamba nenguva. Kati wena nguwe wadlala ngesikhathi. Anditi ngatiitirani zvose Asiyenzelane konke esingakucabanga. ndikuudze izvo chimwe chandakambonzwa. Ke nditshela ngakuzwa. Zvanzi kana ukaona murume afirwa nomukadzi wake achidodongorera mubhokisi so. Ngabona indoda ifele ngonkosikazi wakhe siyabheka ebhokisini kanje. Chema zvikuru. Ekhala kakhulu. Hongu ungachema kuti mudzimai wafa. Yebo ngiyakhala uba unkosikazi Asi zvimwe zvinenge zvakumuchemedza ndezvokuti okuyeka kumkhalisa ngokokuthi zviya zvandaida kuitira mudzimai wangu handina kuzozviita. lokuyana ngithanda engifisa ukwenzela Ndingadai ndakazviita. angikwenzanga ngabe Zviya ngakwenza zvandaida kuitira murume wangu handina lokuyana kuzozviita. ngifuna ukwenzela unkosi wami angikwenzanga Ndingadai ndakazviita. ngabe ngakwenza. Imongona kuchema. Naselibona nje umuntu ekhala kakhulu. Unochema mudzimai wake. Lithi hawu umuntu ukhala unkosikazi wakhe. Wakutozvidemba. Kanti uyazisola. Neriya zuva randakana mabonde ndakaita iro. Ngakhala lapho emacansini ngabe phela ahlala emacansini. Sorry. Ukholo. Sorry. That ndega ina reverse. From China ila reverse.
Nenda mberi chete. Ikwazi kuyaphambili kuphela. Zvadarika. So kwedlulile. Udazane zviri mberi manje. Kuyalo kophambili. Vakanga vakarurama vose vari Babelungile bonke bobabili. ivo here upenyu hwababa namai Asifisi yini impilo Zakaria enhle. neElizabeth. Impilo kababa nomama uZakaria Bamba pedu. endlini yethu. Bamba pedu. Endlini yethu. Tisina hedu zvakawanda zveupenyu. Sinenanto eziningi zalapha ekuphileni Mazvizwa emhlabeni. here. Lizwile yini Asi takarurama. kodwa silungile Pamberi paMwari. phambili kukaThixo. Tose tiri vaviri. Sonke sibabili. Taiva nomwe mufundisi panguva yababa semwayo. Kwakulo umfundi nesithathu sabo kusemwayo. Vainzi vaBen Moyo. Umfundisi uthi uBen Moyo. Murume murefu chaizvo. Indodi yayinde impela. Ndo vaipa zviziviso panguva yababa semwayo. Nguye wayenikeza izaziso nesithathu sikamkhulu semwayo. Vanga vanomudzimai wavo wainzi Mankomazana. Wayenomposazi wakhe uMankomazana. Vakanga vakura kwazvo. Base bekhulile bobabili. Vasina mwana. Bengela mntwana. VaBen Moyo rimwe zigore ndokugwara. Umnyaka uBen Moyo wasegula. Ndokudana mudzimai wavo Mankomazana. Wasebiza inkosikazi uMankomazana. Ndokumuoneka. Wasemvalelisa. Mudzimai wangu ndakuenda. Hayi inkosikazi engihamba. Mankomazana ndobachema zvikuru. Mankomazana sekhala kakhulu. Moyo usuhamba. Athi Moyo usuhamba wakuyenda. Manje ungishiya lo baba. Saka nolisiyanani. Moyo wakanyarara. Umoyo wasethula. Mankomazana akachema. Mankomazana wakhala. Ungishiya lo bani Moyo. Nolisiyanani Moyo. Shure kwechinguvana. Emva kwesikhatshana. Vakati kulungile nkosikazi ngizakumelela. Wasithi Moyo hayi zvakanaka inzima yangichakumirira. Zvinombayiro zvokururama. Ukulunga kulomvuso. Zvokururama zvinombayiro. Ukulunga kulomvuso. VaBen Moyo vakazodanwa naShe. uBen Moyo bizwa inkosi. Kana ndichiri kunyatsoruramisa nyaya yacho. Uma ngiqondisisa indaba yakhona. Mankomazana anakutora vhiki ari mupenyu. UMankomazana akathatha iviki ephila. Naye akatevera. Naye walandela. Vakanga vakarurama vose. Babelungile bonke bobabili. Zvinobhadhara kururama. Kuyabhadala ukulunga. Zvinobhadhara kururama. Kuyabhadala ukulunga. Kana panga pane pamwe. Uma kwakukhona okunye Petanga tisinganzwisisani sababa namama. ebesingazwisisani ngako singubaba nomama. The only bridge to Ibholoko cross esingalicapha kukanganirana. ikuxolelana. Chataura pamusoro pekukanganirana. Ngizawukhuluma mayelana ngokuxolelana. Ngatisabva pano totanga kubvunzana nezvakapfuura. Masingasuki lapha siqale sokubuzana ngezinto ezidlulileyo. Mandinzwa here. Ngizwile yini? Mutauro wokuti musuya wakambonditi. Inkulumo leyana ukuthi ngelanga lana wangenza Musuya kanje. ukazonditi. Ngosuku lana wenza kanje. Ngaisare pano pamasvini. Leyo nkulumo mayisale lapha emaswini. Handiti ndotanga pa-new page. Asihambeni siyeqala ke ikhasi elitsha. Handiti ndotanga pa-new page. Asihambeni siyeqala ikhasi elitsha. Matthew 6. Matthew chapter 6. Matthew 6. Verse 9
Mateo 6 verse 9. Zvino imi nyengeterai kudai: Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe noutsvene, ushe bwenyu ngabuuye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvakunoitwa kudenga. 11. Mutipei nhasi zvokudya zvedu zvinotiringana. 12. Mutikanganwirei mhosva dzedu sezvatinokanganwira vane mhosva nesu. 13. Verse 9. Makokhulukane nithi Baba wethu osezulwini, malihlonitshwe igama lakho, umbuso wakho mawuze, intando yakho mayenzwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla ukudla kwethu okwaneleyo. Usithethelele amacala ethu njengokuba sibathethelela abanamacala kithi. Tinogona ere kunamata mnamato waishewu. Siyenelisa yini ukukhuleka lo mkhuleko wenkosi? Vadikani. Bazalwane, Zvanzi naIshe Jesu kana munamata muti. Ithi inkosi mase nikhuleka nithi. Muti. Nithi. Uchakabatira mumwe wako ungaunamata mnamato. Wena usabambele omunye wakho ungawukhuleka yini lo mthandazo? Asingatikumire inyasha kuna Kodwa Mwari. masiceleni umusa kuThixo. Chibva pamusangano uno wamakapo zvemazvinhu. Ngolo umhlangano abathetheneyo Tose tiene chigona kunamata mnamato. sihambesanisa ukukhuleka lo mkhuleko. Mutikanganwire mhosva dzedu. Usithethelela amacala ethu Sezvatinokanganwirawo vanhu. njengokuba sibathethelela abanamacala kithi. Mukristu Umkristu une that capacity ulawo amandla pakugadzirwa kwake ekulungisweni kwakhe yokugona kurekerera. yokwenelisa ukuxolela. Mandidzwa here? Nizwile yini? Yes. Magadzirirwo yake. Indlela alungiswe ngayo. Mukatora Land Cruiser. Ungathatha ile Land Cruiser, Imota ilisimba chaizvo. imoto enamandla, Anditi? Mukainangisa padombo so. uhambise ematsheni, Kana pamuti mhlawumbe uhambise esihlahleni kuti isunde muti. ukuthi ifuqwe isihlahla, Zvinobuda. ukuthi kungaphuma kambe. Chaza iya kutoti kanyika iyi. Uzabona yona isiphuka kanje. Asitora ikabulldozer. Kodwa uthaleke ibulldozer. Mazvinzwa here? Nizwile yini? Chimbo chiviri kachidai. Kuchibile ukuthi so Utarire muti wacho. siukhaye uhlahla wakho. Chikisa gejo racho. Sifake phasi ikhuba lazo Sidai kanje. so. Kuba ngani kuyasiza kancane kanje. Chidzoke chiviri chidzoke chinde nokuno. Chibile ukhaya phansi. Unowira pasi. Ihlahla siyawela phansi. Unowira pasi. Ihlahla siyawela phansi. Simutira musati mamboona. Isihlahla esikhulu kakhulu. Siwele phansi. Mukristu une capacity yokurekera. Umkristu unawo amandla okuxolela. Mukristu une capacity. Umkristu unawo amandla. Unogona. Uyenelisa Kanganwira. ukuthethelela. Kungaina Stefano. Kukhumbule uStefano Achiburawa. ebulawa, Vaimurayi vakatsama vachigeda mazino. babezondile begedla amazinyo. Hanzi vakati vachitarisa chiso chake. Bekubuso bakhe kanje, Vakaona chichipenya sechokuti. babona ubuso bakhe bukhazimula njengomagilosi. Haleluya. Vanokuona misodzi. Ababonawo Vanokuona izinyembezi, kuzvidemba. ababonawo kuzisola, Vanakuridza mheri. mhlawumbe Zvino kuhlawula munondiurayirei. ukuthi manje Voda niyibulalelela, kutadzirai chini. nimenzeleni okubi. Vakaona chiso chake chichipenya Babona ubuso bakhe bukhazimula sechomutumwa. njengobengilosi. Akanamata vachizvinzwa. Bakhuleka besizwa. Ishe Nkosi, muvasava pamhosva ungabaniki yechivi ichi. icala ngalokhu kwenza. Mukristu. Umkristu lo. Mukristu. Umkristu lo. Izve.
Iwe unotadza kuregerera murume wako. Wena Chakanyanya kutadzira. wechile ukutolela Chakadaro, chikuru chakadaro. omkhulu akwenzaya konela khona kuyini. Uri kutadza kuregerera mudzimai Wena wako. wechile ukutolela nkosikazi wako Chakambokutadzira chakanyanya kukura chakadaro. akonela khona okukhulu okunje Chi? kuyini. Uyu waibulawawo. Lo wayebulawa Rakatova zuva rokupedzisira raStefano. Haana kuzondovonazve vana vake. Haana kuzondovonazve mudzimai wake. Ndopaakaperera ipapo. Asi wakanamata vachizvinzwa. wathandaza lesizwa Ndosavapa mhosva. ungawalezicala. Radikani. Bazalwane, Denga riri. izulu likhona. Denga riri. Izulu likhona. Kana iwe neni tikakoniwa Uma wena kupinda nami denga. singehluleka ukungena ezulwini. Variko. Bakhona. Mandidzwa here. Dzimhuri nedzimhuri. Zikhona izimuli Vakapinda. abangenayo. Ende munoziva kana uchiita chiKristu. Njalo ma uphila impilo yesikristu Takadzwa pana. sezwa lapha. Usaitira kufadza mudzimai wako. Ungenzele ujabulisa inkosikazi yakho. Kune wakavamba mhuri. Ukhona owaqala imuli. Mazvinzwa here. Izwile yini. Akaisa magariro emhuri. Wafaka lehlelo zokuphila Zvikanyorwa. kwalotshwa. Tsvaka kufadza iyeye. Ngalokho wena dinga ukujabulisa yena Kufadza lowo. iyeye. Jabulisa yena lowo. Mukadzi wako unofara manje manje. Inkosikazi yakho iyajabula khathesi. Uye here. Lo Unofara manje manje. uyajabula khathesi. Mhuri itsva iyo ingosumukai. Imuli entsha lephakamani. Ingosumukai. Ake liphakame. Muzukuru wangu iyeye. Umzukulu kamfundisi. Muzukuru wangu iyeye. Umzukulu kamfundisi. Ndachipazisana navo. Lapho bingelana nabo. Seka zvangu navo chibvunza mudzimai wacho ndikati akadini komuzukuru wangu. Ebuza unkosi unjani umzukulu? Anofara zvikuru. Cha uphila impela. Ndokumchengetera. Wasithi uyamgcina yini? Manje manje kokwani ndikaona chikwirana. Hawo khathesi nje uzobona isisu sesiphuma. Isisu manje chikwirana. Idumu zvaro but kwete hongu. Isisu nje siminyane. Hakuna muono zvakaita. Hani yambani Saka ndele. iye wari vaone saizi yake kuti ndaona chikwirana madoko. Kuwanana kwakanaka kuwanana. Utano wako unoti ndo wako. Mwana wako ti mwako. Mwana wakachitira zvakanaka. Wasondela kahle mazalwane. Munozviziva kuti Pauro Kwakuti Pauli nokuda kwokushe hwaMwari ngenxa yombuso kaThixo wakaramwa kuwanda. wayala Unga ukugana. ungamboonawo vamwe vanhu vakawanda vaingojoba paKristu. Mhlawumbe wayekubona abantu abaletheni Izvi zvinonetsa izvi, wadlala ukuyahlupha. zvikatikanganisa izvi. Wangiphazamisa lokho. Koka ndikarega hangu Mwari ukandipa mhosva iyi. Ngayekela ukuthatha ukuthi ngipha yini icala. Ndinorwadzisa muviri wangu Uthi ndichiuidza muranda. mzimu Paulo. ngiyenza kuyiseqili. Iwe neni kana takakoniwa kuuidza muranda. Wena masefile ukugcina semzimba. Ngatipidawo mvoro. Asingena emzileni. Ndakazvida Sazithanda lezi zinto. ndakazvida varume. Sazithanda. Ndakazvida izvi. Handina Sazithanda. kumanikidzwa. Abanye sibanye ngamandla. Ngatiramei kwazvo. Asiphile ngendlela eqondileyo. Kodai kungati ingirozi here yatawana. Kanti sasicabanga ukuthi ugane ingilozi yini. Vanhu venyama. Umuntu wenyama. Vanoregererana. Siyakolelana. Tienda. Sihamba. Nerimwe zuva Ngelinye ilanga
Ozinza ukuthi ndofunga kwendo lwangu lwafamba. Uza uhamba la Shika. sesiyafika. Ucheka. Bese uhlola Phakathi nomzimayo. Uthanda chipo. phakathi kwami nonkosikazi ngathi khona into Khona ekhona phakatshena. ubone umhlophe. uThixo makasize. Glory to God. Verenga verse 12 again. Matthew 6 verse 12. Mutikanganwirei mhosva dzedu sezvatinokanganwira avo vane mhosva nesu. Usithethelela amacala ethu njengokuba sibathethelela abanamacala kithi. 14 and 15. Verse 14. Nokuti kana muchikanganwira vanhu kudarika kwavo, Baba venyu vari kudenga vachakukanganwira ivo. 15. Asi kana musingakanganwiri vanhu kudarika kwavo, Baba venyu vari kudenga, Baba venyu havangakukanganwiri ivo kudarika kwenyu. Ngokuba uma nithethelela abantu izono zabo, uYihlo wenu osezulwini uyakunitethelela nina. Kepha uma ningabathetheleli abantu izono zabo, uYihlo wenu akayikunitethelela izono zenu. Banya ekukanganwirana. Endabeni yokuthethelelana Bane condition. zikhona izimiso ezifakiweyo. Bane condition. Zikhona izimiso ezifakiweyo. Mazinzwa Izwile yini? give and take. Uyanikeza, uyathatha. Iwona ukanganwirwa. Wena ufuna ukuthethelelwa muThixo. Vose vanonzwa kuti vanoda kukanganwirwa naMwari. Bonke abazwayo ukuthi bafuna ukuthethelelwa muThixo iziphambeko zabo phambi kwezandla. Abafuna ukuthethelelwa muThixo iziphambeko zabo phambi kwezandla. Kuna masina usimza mavo kundo kungaba nawo ndinzwa. Bakhona mhlamba bayabangaphambi kwezandla kukanganwirwa kudarika kwabo naMwari simza imavoko. Mthe bonke abafuna ukuxolelwa muThixo iziphambeko zabo phambisana izandla. Tichakasimza mavoko tose sayi. Siphamise izandla loluhlobo sonke. Takazvimisira here kukanganwira. Sizimisele yini ukuxolela? Takazvimisira here kukanganwira. Sizimisele yini ukuxolela laba abasonelayo? Kadise mavoko basi. Asifane izandla phansi. Tangira pamudzimai wako. Qala kunkosikazi wakho. Tangira pamurume wako. Qala endodeni yakho. Zoenda kune vamwe. Bese siya kwabanye ke abamphandle ngayo. Vakoros 3. Apollos chapter 3. Vakoros 3. Apollos chapter 3. Amasvika verenga ika 12. Vakoros 3 verse 12. Naizvozvo savasanangurwa vaMwari, vatsvene navanodikanwa, fukai mwoyo une tsitsi, nomwoyo munyoro, nokusazvikudza, nobunyoro, nomwoyo murefu. 13. Muitirane mwoyo murefu, muchikanganwirana. Kana munhu ane mhosva nomumwe, Ishe sezvaakakukanganwirai, muite saizvozvo nemivo. 40. Zvino pamusoro pezvinhu izvi zvose, fukai rudo, ndicho chisungo chinokwanisa. 15. Amen. Ngakho ndingabakhethiweyo bakaThixo abangcwele nabathandekayo, Yabangcwele nabathandekayo. Mazita ari kwirikidzwa ngamagama la pamunhu akaberekwa kutsva, phezu komuntu ozele ngokuya. vasanangurwa, Abakhethiweyo, vatsvene abangcwele navanodikanwa. abathandekayo. Hey, pane imwe ona Kukhona okunye ke ukuhlonishwa yaungatarisira here kupiwa obhekela ukuyinikezwa pano panyika lapha emhlabeni unodarika iyi engayidlula le elapha, kuti ukodzere ukuthi wena ufanele kuti uri musanangurwa, ukuthi ubizwe ngokhethiweyo, uri mutsvene, ongcwele, uri anodikanwa. othandekayo.
ukanzwa moyo wako uchikonewa ungezwa inhliziyo yakho isehluleka uregerera ukuthethelela kone uzochaza ukuthi awuboni uwonke uyehluleka uzothi hawu umfundisi waleva zwakho uyakwanisa umfundisi ukhuluma kodwa mina akangenekisi isayi leso isiboniso yokuwakanaka mgena nje sokuthi wena indlela yakho iqondisa egeheni azizwa izwile yini nokuthi zanzi kana musingakanganuri vanhu kudanga kwakho thethelela abantu iziphambeko zabo baba venyu vari kudenga uyihlo wena osezulwini havangakukanganwiri iwe thethelela nani hatizozvikwanisi lo asosikwene vazvarwa hatizvikwanisi vazvarwa lo asikwene tinoda kuregererwa namwari funa ukuxolelwa nguThixo tinotsvedza pakutaura siyehluleka tinorashika pakufunga siyalahleka ekucabangeni tinokonewa pakuita siyehluleka ekwenzeni tinoda kuti mwari atiregerere sifuna ukuba uThixo asiqolele tinoda kuti mwari atiregerere ngifuna ukuba uThixo angiqolele Tinoda kuti mwari atiregerere ngifuna ukuba uThixo angiqolele tinoda kuti mwari atiregerere ngifuna ukuba uThixo angiqolele ndingasungira umwe chii ngingabophelani omunye kanti kuti andingamusungira kuyini ngingabophela tinoda khona kuti mwari atiregerere ngifuna ukuba uThixo angiqolele akazondopinda kudeni ukuze ngiyekwazi uyangena ezulwini regererwa namwari kufanele ngibe ngiqolelwe nguThixo napo takazonzi makristu labo thasi ngamakrestu nokuti takanga taregererwa kungenxa yokuthi sasiqolelwe hakuna nguThixo munhu wakangoerekana vamukristu akekho umuntu asina kupfuura napakukanganwirwa adlule ekuqoleleni izolo zakhe nguThixo akekho umuntu onjalo kiri muruoko rwako ikhiye isihluthulele yokuti uregererwe namwari kiri muruoko wena rwako uqolelwe nguThixo ikhiye wakatoibata iba njengomunye zviripa uri kuishandisa ubuye kana ukuyisebenzisa kureka noma ukunqaba asi mwari hashanduki kodwa pashoko rake uThixo kaguquki ezwini mwari lakhe hashanduki pashoko rake uThixo kaguquki ezwini lakhe mwari hashanduki pashoko rake uThixo kaguquki ezwini lakhe hateereri zvikonzero uThixo zvaunapa akalandeli isizathu ongamnikeza zona anzwa wena here izwile yini unoti denga nenyika uthi izwi lomhlaba zvichapfuura uyakudlula asi shoko rake kodwa izwi lami aliyukudlula aringapfuuri aliyukudlula vazvarwa bazalwane ndikuudzei chimwe chinhu ngenditshele into hatizisu tatanga kunamata mwari ayisithina esiqala ukumkhonza uThixo mandinzwa here hatizisu vekutanga ayisithina wokuqala ukumkhonza uThixo mwari uyu uThixo lowo wakanamatwa nanastefano wakhonzwa ngaboStefane mazvinzwa here ndiyakizwa yini wakanamatwa wakhonzwa ngaboStefane navana davhidi naboDavida mwari ngandibasi uThixo makanisize mwari ngandibasi uThixo makanisize 2 Samuel 16 Samuel 16 Glory to God. 2 Samuel 16 Samuel 16 from verse 7 to 12 from this 2 Samuel 16 verse 7. Shimei akatuka akati, Chibva, iwe munhu weropa, iwe munhu wakaisvoipa. Jehovha wakadzosera pamusoro pako ropa rose reimba yaSauro, wawakanga wakabata ushe panzvimbo yake. Jehovha wakapa ushe. apa ndidhavhidha lo muDavida amukirwa nomwanakomana wake Abhusaromu efugelwe indodana yaAbsalomu akabuda muguta rake akatiza waphuma emzini wabaleka achitiza mwanakomana wake ebaleka indodana yakhe zvino rusangano murume anonzi Shimei tivana leindoda kuti amushime ari kumutuka uyamtuka kuti uri munhu weropa ndabona umuntu wegazi bva phuma nhasi mabasa ako akumukira namhlanje imisebenzi yakho ikuvukele. verengai mfundisi Verse 8. Jehovha wakadzosera pamusoro pako ropa rose reimba yaSauro, wawakanga wakabata ushe panzvimbo yake. Jehovha wakapa ushe muruoko rwaAbsalomu mwanakomana wako. Tarira, wabatwa nezvakaipa zvako, nokuti uri munhu weropa. 9.
Ipapo Abishai mwanakomana wa Zeruya akati kuna mambo, imbwa iyi yakafa ingatuka sei kweshe wangu mambo? Nditendere henyu ndiyambukire mhiri ndimugure musoro. 10. Mambo akati, ndine mhosva yeiko nemi imi vana vaZeruya? Ngaatuke hake. Kana Jehovha achinge ati kwaari tuka Dhavhidhi, ndianiko ungati waitireiko kudai? 11. Dhavhidhi akati kuna Abishai nokuvaranda vake vose, tarira, iye mwanakomana wangu wandakabereka unotsvaka kundiuraya. Ndoda zvino muBhenjamini uyu muregei ngaatuke hake, nokuti Jehovha wakamurayira. 12. Zvimwe Jehovha uchaona zvakaipa zvandakaitirwa. Zvimwe Jehovha uchandiitira zvakanaka pamusoro pokundituka kwake nhasi. 18. Naizvozvo Dhavhidhi ushimye kutukeni kwake wachola amazwi, phuma phuma wena muntu wekazi, muntu kaBheliyali, uJehova ubuyisele kuwe lonke igazi lendlu kaSawuli okade ubusa endaweni yakhe. uJehova unikele umbuso esandleni sikaAbhisalomu indodana yakho. Bheka wena usekushingeni kwakho ngokuba ngumuntu wegazi. Wayesethi uAbishai indodana kaZeruya. Abishai waive mwana wehanzvadzi yaDhavhidhi. Abishai waive hanzvadzi yaDhavhidhi, uyo mukuru wehondo yake Abishai, muzukuru wake. Muzukuru wake akanzwa hasha, waba nolaka, mambo achitukwa, inkosi itukwa. Zvikanzi imbwa iyi yakafa iyi, ingatuka mambo wangu, munzeve dzangu, mambo nditenderei mambo, ndimboyambuka, ndimugure musoro wantai. Ngume nje ikhanda lakhe kube kanje. Ngalizwe imindro yaDhavhidhi. Sizweni impendulo kaDavhida yathi inkosi, nginomsebenzi muni kenina nina madodana kaZeruya na? Makathuke yena, ngokuba kutsho uJehova kuwe ukuthi thuka uDavhida. Ubani ongathi ukwenzele lokhu na? Wathi uDavhida kuAbishai nakuzo zonke izinceku zakhe, bhekani indodana yami eyaphuma emathunjini ami ifuna ukuphila kwami. Pho-ke uMbenjamini miyekeni athuke, ngokuba utshelwe uJehova. Mhlawumbe uJehova uyakubona ukuhlupheka kwami, uJehova anginike okuhle ngokuthuka kwakhe namhla. Zechariah verse 12 umfundisi. 2 Samuel 16 verse 12. Zvimwe Jehovha uchaona zvakaipa zvandakaitirwa. Zvimwe Jehovha uchandiitira zvakanaka pamusoro pokundituka kwake nhasi. 30. Mhlawumbe uJehova uyakubona ukuhlupheka kwami, uJehova anginike okuhle ngokuthuka kwakhe namhla. Wakambofungawo here kuti wakakhumbula yini ukasazvirwira somuKristu ukuthi wena ungayekela uzilwela njengomKristu? Pane that possibility likhona ithuba lokuthi Mwari akuitire zvakanaka, ithuba lokuthi Thixo akwenzele kahle nokuda kwezvakaipa zvawaitirwa. ngenxa yobubi obenzelweyo. Wakambozifunga izvozvo? Wawayicabanga leyo nto. Wakambozifunga izvozvo? Wawayicabanga leyo nto. Dhavhidhi ari kutodzivisa vane simba uDavhida lapha uvimbela abalamandla kuti uyo ari kunditsvaka mwana wangu waAbhisalomu, ukuthi lo ufuna ukungibulala indodana yami ari kuda Abhisalomu kundiuraya. ufuna ukungibulala. Ko zvino uyu Manje muBhenjamini lo uMbenjamini siya yakadaro, miyekene njalo, miyekene athuke. zvimwe watumwa naMwari, Mhlawumbe uthunywe nguThixo ukuthi thuka uDavhida. dzimwe nguva Mwari kutandiwira. Mhlawumbe ngokuthuka uJehova uzakuzwela umusa ngenxa yokuthuka kwakhe. Vadikani, Bazalwane, tichandoregererana vechibabana. sizayethethelela yini Tikavimbisa masuwa lapha? Mwari, Singamthembisa yini pano pasi petende. silapha phansi Jehova kwetende zvakapfuura ukuthi zvakatopfuura, Jehova owedlulayo zvakapfuurira mberi. sefuna ukudlulela phambili. Chapter 19. Chapter 19. Two Samuel 19. Angeka 18.
verse 18. kusvika 23. 2 Samuel 19 verse 18 to 23. Igwa rikaenda kundoyambusa veimba yamambo nokuita sezvavaida. Absalomu wafa, Absalom sefile, mambo wakuzokera kupalasi yake. inkosi ibuyele esigodlweni sayo. Masoja ake akamukomba. Kanqwele ngamabutho akhe, Abishai varipo. Abishayi bakhona, Vakuzokera kuimba yomambo. babuyela endlini yobukhosi. Absalomu wabulawa na Jehova. U-Absalom bulewe nguJehova, Wakati ari pakutiza, wathi ebaleka akati waguzira musoro wake. iinwele zakhe zabanjwa. Akaremberera pakati pedenga nenyika. Waba umuntu olengayo phansi kwezulu lomhlaba. Zvino David waudzwa. UDavide asetsheliwe Absalomu wafa. ukuthi Absalom sefile. David akachema mwana wake. UDavide wakhala indodana yakhe. Akachema mwana wake. UDavide wakhala indodana kaAbsalom. Uziva duru wake rwokuchema Absalomu. Siyazi ingoma yakhe yokukhala Absalom. Zvino wakudzoka kuguta rake. Sebuyela esigodlweni. Ndingakundisa. Verse 18. Igwa rikaenda kundoyambusa veimba yamambo nokuita sezvavaida. Ipapo Shimei mwanakomana waGera akazviisa Wakachituka David. Davhidha Akazova kuti hapangu paperi. wawatawa musokuphelile. Absalomu wafa. Absalom sefile. Wasiya David ari Seshiye mupenyu. uDavhidha ephila. Mashoko angu aosaenda Amazwi ami wokelane ngakhuluma Saita siko nawo. ngizakwenzani ngawo. Ndatofa ini. Sengifile mina. Ana kuziva kuti David munhu waMwari. Akazange akwazi ngoDavhidha umuntu kaThixo. Verenga. Ipapo Shimei mwanakomana waGera akazviwisira pasi pamberi pamambo. Iye akayambuka Jorodhani akati kuna mambo, ishe wangu ngaarege kundipa mhaka. Regai henyu kurangarira kutadza kwomuranda wenyu zuva riya rokubuda kwashe wangu paJerusarema. Mambo ngaarege hake kurangarira izvozvo pamwoyo pake. 20. Nokuti muranda wenyu unoziva kuti ndakatadza. Naizvozvo tarirai, nhasi ndauya ndichitangira vose veimba yaJosefa. Ndakaburuka kuzosongana nashe wangu mambo. 21. Asi Abishai mwanakomana waZeruya akapindura akati, Shimei haafaniri here kuurawa pamusoro pechinhu ichi, nokuti wakatuka muzodzwa waJehovha. 22. Dhavhidha akati, ndine mhosva yeiko nemi, imi vanakomana vaZeruya, zvamunoda kuva vavengi vangu nhasi? Kungaurawa munhu mumwe waIsraeri nhasi here? Munoti handizivi here kuti ndiri mambo waIsraeri nhasi? 23. Mambo akati kuna Shimei, haungafi. Mambo akapika kwa Oyela isikewe sithwele abendlu yenkosi nokwenza okufaneleyo kuye uShimi indodana kaGera wawa phansi phambi kwenkosi isiwelile iJordani. Wathi enkosini, inkosi yami mayingayibeki icala kimi. Ungakhumbuli lokho okwenziwa inceku yakho ngokweyisa ngosuku lokuphuma kwenkosi yami, inkosi eJerusalema. Inkosi ingakucabangi lokho enhlizweni yayo, ngokuba inceku yakho iyazi ukuba yonile. Ngakho bheka, ngifikile kuqala namhla kuyo yonke indlu kaJosefa ukwehla kuhlangabeza inkosi yami inkosi. Abishai indodana kaZeruya waphendula wathi, uShimi uzabulawa ngalokho, ngokuba wathuka ugcotshiwe kaJehova. Wathi kuDavhidha, ngizakwenzani kinina madodana kaZeruya ukuba namhla nibe ngabaphembene nami na? Uyakubulawa umuntu namhla kuba-Israyeli na? Angazi yini mina ukuba ngiyinkosi namhla phezu kwaba-Israyeli na? Ngakho yathi inkosi kuShimi, awuyikufa wena, yafunga inkosi kuye. Matthew 18. Chapter 18. Verse 32. Matthew 18. Wanda kumapepa page 24, New Testament. Matthew 18 verse 32. Zvino Ishe akamudana akati kwaari, iwe muranda wakaipa,
ndakakukanganwira chikwerete icho chose nokuti iwe wakakumbira zvikuru kwandiri. 33. Ko iwe hauzaifanira kunzwira tsitsi mumwe muranda unobata pamwe chete newe seni ndakakunzwira tsitsi here. 34. Zvino ishe wake akatsamwa akamuisa kuvarwadzi kusvikira achizoripa chikwerete chake chose. 35. Saizvozvo baba vangu vari kudenga vachakuitirai ivo kana musingakanganwiri mumwe nomumwe hama yake nomwoyo wenyu wose. Khona inkosi yayo yayibiza yathi kuyo, nceku embi, ngakuthethelela lonke icala lelo cala ngokuba wangincenga. Nga ungahawukelanga inceku yakini njengalokhu ngawuhawukela na. Inkosi yayo yayithukuthelela yayinikela kumapholisa kuze kukhokhwe icala lonke ayinalo. Nobaba osezulwini uyakwenza njalo kinina uma ningathetheleli ngenhliziyo kube yilo umfowabo izono zakhe. Ndinoda kuti timboapply fungwa dzedu. Ngithanda sibe ingqondo yethu Verse 35. ku verse 35. Ava varanda vaviri Ezimbili lezi vaishanda pamwe chete. babesebenza ndawonye. Mazvinzwa here? Liswile yini? Uyu umwe muranda ndokukwereta chikwereti chikuru kuna mambo. Sikwelete sikhulu enkosini. Ndokuti azauchiripa. Wasesehluleka ukubhadala. Asi paari kushanda pane umwe womuranda akakwereta kamari kashoma shoma kumuranda uyu. Inceku eyakweleta isikwelete esincane kuyona inceku lesikwelete esikhulu. Wakati ava kufanira kuchitengeswa iye nezvose zvaanazvo kuti chikwereti chiripwe akandowira pamberi pamambo. Kwathi yena zofanele athengiswe nakho konke ayinakho ukuthi isikwelete sikhokhwe. Akakumbira kuregerera. Wahamba wawa phambi kwenkosi ecela kwaxolela. Mambo akamuregerera. Inkosi ikamxolela. Wakaenda achibuda muchitokisi Ephuma esitokisini aregererwa musha yake yose exolela icala lakhe lonke. ndokusangana nouyu muranda waashanda wasedibana nale inceku ayisebenza kuye nayo kwereta chimari owayenesikwelete esincane kuye. muri vaverengi vebhaibheri. Njengabafundi bebhayibheli Akambata Pauro. wamubamba ngentamo. Akambata Pauro. Wambamba ngentamo. Ripa chikwereti chako. Khokha isikwelete sakho. Uyatoti ndiregerere Ndiregerere. ripa. Khokha. Vai vamwe varanda ndobva Ezanezi izinceku ezazibhele zabona. uyaziwa karegerwa namambo. Into waqolelwa inkosi lo. Kuda kuti urayira munhu pano. Ufuna ukusibulalela umuntu lapha. Achimuurayira $2. Embulalela nje $2. Vakarwadziwa. Kwaba buhlungu enhlizweni zabo. Vakadzokera kuna mambo. Babuyele enkosini. Munhu wamakaregerera mambo uraya munhu panze apo. Sebulala umuntu Otouraya munhu. Sebulala umuntu phandle. $2. Ngenxa yemfundo. Mamba mudane vyena ipa. Inkosi athi hambizeni eze lapha. Ndiye ari kubvunzwa mibvunzo yese. Nguye obuzwa yonke le mibuzo. Iwe hauzoifanira kunzwira tsitsi mumwe muranda unobata pamwe chete newe seni ndakakunzwira tsitsi here. Nama akahawukela ngenceku yakini njengalokhu ngawuhawukela na. Zvino ishe wake akatsamwa Inkosi yayathukuthela. akamuisa kuvarwadzi Yayinikela kumapholisa. kusvikira azoripa chikwereti icho chose. Kuze kukhokhe icala lonke ayenalo. Ijesu aitaura mashaka. uJesu ayikhuluma la mazwi. Ngatichakula efungwa zedu. Sibele ingqondo Verse zethu. 35. Verse 35. Saizvozvo sesitori yataverenga Njengodaba esilifundileyo. ndoyaari kuti saizvozvo Yilo akhuluma ngalo. baba vangu vari kudenga vachakuitiraivo kana musingakanganwiri mumwe nomumwe hama yake nomwoyo wenyu wose. Nobaba osezulwini uyakwenza njalo kinina. Uma ningathetheleli ngenhliziyo kube yilo umfowabo izono zakhe.
kureva kuti zvivi zvatinoti zvakaregererwa zvinogona kudzoka vadikani. Izoni esiti zatethelelwa siyakwazi ukuzwisisa verse 35. Uma ngizisala verse 35. Uma verse 35 ngimuzwe kahle. Zviya zvandakamboti Mwari wakandikana. Lezani izoni angathi kuntethelela zona. Ndinongotadza kukanganira. Lapha engifilela khona ukuqola. Ndinongotadza kukanganira munhu. Lapha engizifile ukuqola umuntu sezibuyile. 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 Tinoda here kuregerwa naMwari. Siyafuna ukuqola yini nguThixo. Imeite. Imeite vaimbi tibatsireiwo. Batsirei vaimbi. Please vaimbi chero.
Musha. Imi musinga saurirano. Imi musinga saurirano. Tinoda kuzogana nemi mushekwenyu. Tinoda kuzogana nemi mushekwenyu. Tizire yongoni. Tizire yongoni. Tipeyo moyo kulekerera. Tipeyo moyo kulekerera. Imi muri pamushinjikwa. Bakakanganira vaikuurayai. Imi muri pamushinjikwa. Vakandisira mucherechedzo wokuregerera. Mukakanganira vaikuurayai. Tikanganirei Jesu. Tikanganirei Jesu. Tikanganirei Jesu. Tinzwirei ngoni. Tinzwirei ngoni. Tinzwirei ngoni. Tinzwirei ngoni. Tinzwirei ngoni. Tinzwirei ngoni Jesu. Tinzwirei ngoni. Karara baba mazuva kupedzisira. Kunyange zvakadaro tinoda kusvika pamberi penyu. Kunyange zvakadaro mambo tinoda kusvika pamberi penyu. Tinzwireiwo tsitsi. Sanganai nesu. Sanganai nesu. Tipei mumwe mukana. Tipei mumwe mukana mambo. Batsirei Jesu. Batsirei mambo. Batsirei mambo. Tinzwirei tsitsi. Roho wenyu Mwari Baba nengoni dzaswe Jesu Kristu. Nokuwatsana kumwecho. Gare nesu.